Yesimu reality ai Iwa uwe Yauya kusokupai Akaka Wakarara pepukai Mawani. Yeah. Jamaa anaanza anonyepa mnoti Bobito Bobito. Anga mondi paisa danza kaenda uchoza ali pasi pe propasha after kabatirira. Bobito nani? Nozati Bobito ato nani ka? Unobofati. Pane vangu vanonzi ghost ka. Oh ghost eda. Vanokumbira kamba chino arambe. Iwe ameno teni kwake iwe. Teni kwake watobike. Ndokusadaro. Nonengozi angotoni nzara ati ngasongomwe mvura yega kampano. Banyotenga gangwa. Gango rika Freeman re. Aye wampano gango tongo mixa yatenga gango chiti. Ita fast bazungu zacho. Jesu we munoti chengeta pakuti. Munoti chengeta baba. Munoti chengeta munoti chengeta baba. Azongo wana wa masini. Wabodo bakina na. Ya uchifongo fura ngwete zvacho amokangwa netsvina. Kana tsara tfura. Tonotora spana yeno sese. Uyane 13 ita fast. Ngwa dzacho dzichiripo. Ngwa dzebasa ndongo dzorwa masina. Wozadi wadoka. Noda ngwa dzino. Ndondi chengeta pakuti. Ndondi chengeta baba. Plus, besi ari kuti ari kadhabhura kuti ndatenga masingi toshafai. Autoga. Autotsoga. Ndozofanonetsera kumati. Apo. Sparks Records. Hakuna Bobito mambaone. Bobito nombo Baba kuseni. Nachimtsvaga boys. Pateni pangu boys yangu birthday rawo liko nasi. Nasi noba ne birthday sound zvese bo food bo. Mana sister nake pa Jose. Yakauya zoti muri kwesira mandarwa dzene mundayeni masi. Hapana nongozisiwe kwa. Saka mwese mapizza food zvese bo. Sati kwa ndobaya. Izvozvi hande boys tinokono nakindo. Mate tine masina ngachingorwa. Mune masina. Tapate ngoyi Kwene timaputi. Saka twaro Ado batazongobaya ko. Saka zvese mabhiya city. Sound ndeteke zikona sparks dzezia. Awu kazi bakura. Ndodziye mwangu. Angati kwe sparks. Amariko. Ngati tibaye. Andoroa. Rombira tibaye ndoti. Sawati masine zepo. Asara unokunongorwa washo. Oh. Ayo masine zepo. Mambo pia twice. 2 minutes. Mira tibaye. Ngakaipa. Waiba. Sound mwangu. Kuti dzese bola. Yeah. Sawati masine zepo. Roy mbura mdarakuza. Roy fati. Masine zepo. Satonakirwa kana. Roy fati achimota ndotoka chipetsisa. Atozongouya. Sambura pesa kugatse mkati wati. Saka tobaya. Saka sine zepo. Ndakuzeka boys zangu. Uringoziya boys zangu pa 27 zveza pazvangotanga chekuwa. Kusvika izvozvo zvanya zvangu yase nazvangu oma. Adina zongofunga ngochitira 1. Anozoti mapizza izvozvi pizza itonza mwetonzi 10 years cheko kaya boys. Bewana mari yachona boys. Bewana. Boys pesa dakumami. Yesimu reality ai Iwa uwe Yauya kusokupai Akaka Wakarara pepukai Yauya nemakometi Mafiri manetsitsise kunge college Unoswera uchiseka uri 170 Rest inokisa unotipa unezvikwereti Ndauya nemakometi College